ndakavaona inini first time chete pavakanosiwa kurobhoti. Vachisvika vakasvika kumba ne 5 kg yemabhisiketi vakabva vadedza hanzvadzi yangu inonzi Teuma yakuno. Teuma abva aenda ikoko. Vachisvika vabva nokiya dho abva avhara Teuma mumba. Teuma achibudemo makasvika akachindiudza kuti Philip sekuru wandirara kundira mukadzi. Ndakabva ndaona vakanomubatisa madziro mwanasikana vari mutoilet vakarara naye mwanasikana. Ndobva ndazovaona Tsano vari muchinjauzi vakabata Teuma mazamu vachimubata vachimuti Teuma bata zvinhu zvangu. Teuma anga akavhara kumaziso. Uyu mukomana uyu ndobva adzingirirwa futi naTsano ava. Teuma mushure mekuti anga apiwa touch phone akatengerwa bhutsu akatengerwa sketi Teuma na bankuru ava. Mwana uyu ane mhosva iyi, mwana uyu hanzvadzi yangu. Zvikanzi chitochengetai manepi. Mwana uyu arikunzi akamitisa mwana uyu akandira. Ndati munonyepa manje. Nokuti mwana wamai vangu tiri mudumbu rimwe tingori 3. Mwana wokutanga akashaya. Saka tasara tiri 2. Zvese zvasangana Teuma anondiudza inini. Asi apa mai zvakanyandurwadza ndezvekuti Teuma mwana achiri kuenda kuchikoro akaitoirwa nyasha naMwari akawana dhona anomuendesa kuchikoro. Asvika kuchikoro ikoko akutomitiswa izvi Teuma ane nhumbu yane 5 months. Ndosati abvisa mwana pachirwere chikoro hachaindi angogara izvi vari kubva kunorima uko. Hatina si Friday vamwe vari pachikoro iye ari kumurimisa uko izvozvi andimona adarika apa. Tiri kusangana zvakare muchirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Mwedzi dzapfuura idzi takanga tiri pano paJinkstown apo patakataura naSabhuku Kandira yekurwisana nevabereki vake. Vairatidza vabereki kuti vaimuprotecta. Iyo handina chokwadi kuti pane paakambonyatsosungwa kuti nekuti arwisa vabereki. Ndisingazive kana zvakaitika. Asi nguva dzangu zhinji ini ndinowanzoenda pachikoro ndokusaidhi kuti saidhi kune chikoro ndokwandiri. Nguva dzangu zhinji ndinongomuona achiita macommunity service pachikoro. Achinzi ane mhosva yakaita yekurepa yachona iyoyo yenzi arepa adi. Ndakazomuona ari pachikoro achiita community service. Ndikamubvunza ko uri kushanda panapa wakapinda basa zvikanzi aiwa ndiri kunzi ndakarepa saka ndakazongonzi ndiripire kunyaya yangu. Zvinokubatai sei? Imi muri mutungamiriri, munhu aita mhosva ine udzami sengeyo yekuti munhu akarepa obva anzi enda unoita community service. Izvozvo hazvina kutiitira zvakanaka. Zvinhu zvinorwadza zvokuti hatingatore mutemo tichiuisa mumaoko edu asi tinenge tichitorwadziwa kuti isusu tiri kutarisira kuti munhu mhosva yapara iyi inogona kumusvitsa pakadai wozoona mhosva yeye pari kungoita kunge pasina kana nemhosva yacho. Vachitaura pamusoro pemukomana anonzi Sauro akanga auraya umwe. Asi nhasi uno tadzoka zita raSabhuku Kandira ririro riri pakati nokuda kwekuti kuno vari kunzi ivo vane mwana wavaichengeta, mwana wehanzvadzi yemudzimai wavo. Vaichengeta vari vaviri, mukomana nemusikana. Asi mwanakomana wavaichengeta uyu ari kutaura kuti akazenge achiona ivo Sabhuku Kandira vachitora hanzvadzi yake kumita mukadzi. Tataura namai vanova ivo vakasvikirwa nemwana uyu mazuva aakatiza paSabhuku. Mwana uyu aigara kwaSabhuku Kandira. Mwana uyu anokushungurudzwa kwaaitwa naSabhuku Kandira. Mwana uyu achibva atiza. Kutiza kwakaita mwana uyu aingofamba munharaunda. Akatanga kusvika kumba kwaSabhuku Manene. Mwana uyu akataura nyaya yake akataura kuna Sabhuku Manene. Semwana akabva apanika ndobva atiza zvefuti. Ndobva atanga kungofamba maraini achingokumbira sadza. Achipiwa sadza nevanhu achitaura nyaya yake yekushungurudzwa kwake kwaaitwa naTsano vake mwana uyu. Achitaura maererano nekuti Tsano ava vari kundishungurudzira nyaya yekuti ndakavaona inini first time chete pavakanosiwa kurobhoti. Tsano vakadzoka ndobva vadedza hanzvadzi yangu inonzi Teuma. Vamudedza ndobva vapinda naye mumba ndobva vavhara dhoo. Saka ivo vaifungira kuti inini handisi kuzviona. Pavakavhara dhoo nguva diki pakangota chinguva Teuma uye ndobva azobuda. Kechi2 ndobva ndazovaona Tsano vari muchinjauzi vakabata Teuma mazamu vachimubata vachimuti Teuma bata zvinhu zvangu. Teuma anga akavhara kumaziso. Kechi2 aka mwana uyu achizviona. Kechi3 ndobva azovaona zvefuti mwana uyu Tsano vakarara naTeuma pai mumba.
Teuma aiudza hanzvadzi yake kuti inini ndizvo ndiri kuitwa nani nasekuru, saka ndakumhanya kwambuya utano ndonovatsanangurira kuti ndo zviri kuitika kuna Teuma. Teuma akaenda kuchikoro, asvika kuchikoro akatanga kuudza mbuya utano, audza mbuya utano kuti inini ndiri kubatwa nhengo dzangu idzi nemazamu nabamukuru. Pana medhemu vanonzi medhemu Chatibaya vakabvunza mwana uyu achibva atsanangura nhau yake, vanga vane foni yavo vaitora audio pafoni achitsanangura mwana achiti ini ndanzwa nekubatwa nabamukuru, handichaziva kuti ndorarama upenyu hwakaita sei. Teuma uyu ari kutaura kumaticha nambuya utano vanogara uku. Right now yapera zvenyaya iyoyo, uyu mukomana uyu ndobva adzingirirwa futi natsano ava. Teuma mushure mekuti anga apiwa touch phone, akatengerwa bhutsu, akatengerwa sketi, Teuma nabamukuru ava. Uyu mwana uyu zvese zviri mumaziso ari kuona. Mwana uyu ndibva atanga kurohwa, zvikanzi chibva panopamba iwewe, ibva enda kumusha kwako. Mwana uyu akadzungaira mwana uyu akatadza kuziva kuti ndinoenda kupi nini, pamba pangu ini ndogara apa. Mwana uyu akabva asvika pamba pangu uyu, ndichibva ndamutora ndobva ndapinda naye mumba semubereki, ndobva ndanyatsa kumubvunza zvakanaka, why uri kudzingwa nasekuru vako, mhosva iri papi? Mwana akati mama, regedzei ndinyatso kukutaurirai chokwadi, ndandakabata foni yangu. Ndikati nyatsa kunditsanangurira zviri pasi pasi pemwoyo. Akatanga kuchema, ndakamuti kwete usacheme, zvikanzi ndiri kurwadziwa nemusoro ndipewo mapiritsi. Ndati no, handikupe mapiritsi ndisati ndakupa chikafu. Ndakamupa chikafu, mwana uyu akadya. Adya kudaro so ndobva ndamunyengetedza mwana uyu, ndobva anyatsa kutaura, zvikanzi hanzvadzi yangu inini iri kurarwa natsano vangu, tete vangu vakaenda kuSouth Africa, kubva musi wakaenda tete hanzvadzi yangu iri ngorarwa chete natsano ava. Ndonhau yavari kundidzingira pamba inini. For now inini ndava kundidzingidza, handichisina kwekuenda, ndaida kuenda kupolisi, but inini handina ruzivo rwekuti inini kupolisi ndokuenda sei. Ndakatora foni yangu ini ndakafonera officer in charge. Officer in charge ndine mwana wandinaye muno mumba, mwana uyu ane 15 years, ari kuti nhau yake so. Officer in charge vakanditi chengetai mwana uyu. Mwana uyu ndakarara naye mumba mangu, inini handina hangu murume. Mwana uyu ndakarara naye mumba mangu, akarara kumakumbo kwemubhedha, ndiko kwandakamuwaridzira. Ndakaita zvokutomuviga mwana uyu kuti inini ndakangoonekwa ndinaye mwana uyu ndinopinda bhizi, but ndakarwadziwa semubereki. Ndakarara naye mwana usvika night, ndakamuka kuma5, ndakatakura mwana uyu ndakaenda naye kupolisi, ndakanongomutsveta kupolisi. Ndamutsveta kupolisi mwana uyu ndichibva ndadzoka kunokumba. Ndadzoka kunokumba mangwana yacho mazuva rakunodai, ndopa ndakazoona umwe mukomana anonzi Ngoni akaiswa cheni, ndobva ndamhanya apa pafenzi. Ndikati iwe mupurisa iwe, watakura mwana wangu kewewe, mwana uyu ane mhosva iyi, mwana uyu hanzvadzi yangu. Zvikanzi chitochengetai manepi. Mwana uyu ari kunzi akamitisa mwana ukakandira. Ndati munonyepa manje, nhumbu haisi yangoni, maraiti ese tinawo isusu manzwa. Mangwana echo makuseni ndobva tazotera mwana wedu isusu kupolisi. Tamutera kupolisi, zvikanzi Ngoni anofanira kuenda kukoti. Ndikati it's okay, nhau yacho iri yei. Mapurisa ndobva vataura nyaya. Mushure mekudaro Teuma uyu paakaendeswa kupolisi akanobvuma nyaya yake, akati inini bamukuru vaindibata mazamu nenhengo dzangu idzi, ndo zvavaindibata ava bamukuru havana kundirara. Achitaura nyaya yake mwana uyu kumapurisa, mapurisa ndobva vatanga kunyora dhoketi ravo. Vanyora dhoketi ravo kudaro mapurisa aya, nyaya iyi ndobva yaenda kukoti. Yaenda kukoti, inini musi wandakazodzokera ndakazonzwa kuti Sabhuku Kandira abhadharirwa bheo. Inini ndakanyunyuta, ndakarwadziwa mukati mepfungwa dzangu. Ndakabvunza office, ndikati office, nhau yakadai so iyi inobhadharirwa bheo here? Why mwana uyu aibatwa mazamu nenhengo dzake? Inhau yekuti idzo inganzi munhu angabhadhariswa bheo here? Mapurisa vakati sisi tingaite sei? Atsvaga gweta rake. Akatsvaga gweta rakabva kuChegutu, ndo rakauya. Kandira akapiwa, akabhadhariswa bheo. Kandira ari kutongerwa kunzi. For now akapiwa peace order nemapurisa. Ezvinezvi Kandira hachisimo munomu. Kandira akugara kuChegutu. Mwana uyu ari kugara nemukadzi waKandira. Right. Saka inini nhau iri kundishungurudza ndeyekudai. Vana vedu vatiri kubereka ava, mwana akabatwa zvisiri izvo, anenge achinzi usataure ndokutengera foni. Sateuma akatengerwa foni, aitakurwa nemota achisiwa pachikoro, achipiwa $2 every day ekudya. Medhemu Chatibaya vane maaudio aitaurwa nemwana uyu, umboo hwakakwanisisa kuti mwana aindiudza kuti nini handina rugare, ndiri kubatwa mazamu. Teuma ane friend yake yainayo, yaiudza zvakadzikadzika zviri pasi pemwoyo, kuti iwe usazonditaura muvanhu kuti nini ndini ndakakuudza. Mushure mekuti mwana vanava
havana kokuenda. Saka otherwise mwana uyu paakaona kuti ini ndaane nhumbu zvangu zvese zviri safe, ini ndoda kupupura chokwadi. Ndakazodzokera kupolisi ndakanzwa kuti mwana uyu akaenda akanotestwa, mwana uyu akabatwa chirwere. Right now abatwa chirwere mwana uyu. Mwana wedu isusu anonzi Ngoni, takaenda naye kuchipatara takanomutestisa wacho ari kunzi ndiye muridzi wenhumbu kuona haana hake chirwere. Maresults ake tinawo, taida kutomaendesa kupolisi maresults ake mwana uyu. Saka mwana uyu akazotorwa musi weMonday ndobva vaenda Ngoni naTeuma nevabereki vaTeuma nevabereki vaNgoni vakaenda kunonzi kuAll Fair. Vaenda kuAll Fair, inini hangu handina kukwanisa kuenda. Ndakazobvunza mama vaNgoni kuti zvafamba sei. Mama vaNgoni vakanditi tete, inini panapa ndapererwa. Teuma uyu akubvunzwa kuAll Fair kuti sekuru vakakuita sei. Teuma akuchinja statement akuti sekuru havana kundibata nhengo dzangu, havana kundibata mazamu. Mushure mekuti mwana uyu ari kugara pamba ipapo ari kuudzwa zvekuita nekuti mwana asina kokuenda. Ari kuudzwa zvekuita mwana uyu kunzi iwe usataure. Ini ndinotori nombowa wakakwana because ndakatozvimiririra. Ndoda kutaura chokwadi nokuti ndinorwadzwa nevana. Nyangwe ndisina kupedza hangu chikoro but zviri mumusoro pavana aiwa ndakakwana. Saka ini ndoda kutaura chokwadi. Mwana uyu anga asingambofanirwe kunzi aende adzoserwe futi pamba apa. Mwana uyu aifanira kunonosiyiwa kuAll Fair ochengetwa ikoko kusvika nyaya yapera because mwana uyu ari kufidwa mwana uyu kunzi iwe usataure kuti ndo zvakaitika. Mwana uyu akagara atofidwa naSabhuku Kandira kunzi usataure. Right, ini hangu nyaya iyi ndapedza. Ndakuda kuchitaura imwe nhau. Nharaunda yedu yatinorarama inei ine vanhu vakaoma. Ndinorwadziwa kana musodzi yangu inotoda kutobuda. Ini ndakazvarambwa naHwani musikana ndewandinaye, asi ndinorwadzirwa vamwe vana vari kurarama upenyu hwakaoma munharaunda munomu matinogara. Kune kunonzi kuAdimo. Ndinotaura nawe yakaitika kuAdimo. Mapurisa inini ndakavachemera ndichivabvunza. Ndakati muri kurimemba here kuti nhau iyi yakaitika kuAdimo farm. Inini ndaroorwa ndakuzvipa mufananidzo. Amai vakarorwa nemurume vane mwana wavo anonzi Saji, zita rake mwana wandikutaura nezvake uyu. Mwana airarwa nababa vake, baba murume wamai. Vakamurara. Nyaya yakambotorwa nanambuya utano vekuAdimo vakamboda kuita serious. Nyaya yakangotsikwa zvikanzi nhumbu iyi ndeyauyo mupfudzamombe kwanero, ndiye mupfudzamombe ane nhumbu iyi. Nhau iyi ndobva yangotsikwa baba havana kusungwa ava. Mwana akura zvino, mwana uyu chimwana chakuda kuiswa pakati manje. Mwana uyu kuti achivhurwa nzeve. Baba ndobva vatanga kushungurudza mwana uyu musikana uyu kuti mwana akura uyu, iwe utori mukadzi wangu. Mwana uyu ndobva zvamurwadza. Nyaya ndobva yaenda kunonzi kwaHandiseni kunaiva hanzvadzi yemurume uyu. Mwana uyu ndobva anotaura. Amai vemwana uyu vaigara vachirohwa every day. Otherwise vaiuya pamba pangu apa maya vachitaura kuti ndanzwa nekurohwa inini. Maya vachiroverwa mwana wavo uyu. Itori imwe nhau iyoyo kesi iyoyo ndakatombovabvunza mapurisa kuti muchiri kurimemba here kuti muAdimo farm makaitika nyaya dzakafanana neidzi. Mwana uyu akamitiswa akanzi taura kuti nhumbu ndeyekukwanero. Saka zvakangofanana neizvi. Uyu mwana mudiki 17 years now akangonzi usataure iwewe ndinokuitira zvese ende zveshuwa hataure. For now mwana uyu akasiyiwa nemukadzi womurume kuratidza kuti amai ava vari kutotsika magiya pane mwana uyu kuti iwe usataure kuti inini ndini ndakakupa nhumbu. Inini walai ndinotaura, inini walai ndiri muchawa but ndoda kupupura chokwadi pamberi paMwari. Handisi kupupurira vanhu nhema, ndoda kupupura zvandakaonzwa zvichipinda munzeve dzangu. Inini handisi kupupurira vanhu nhema but walai ndoda kutaura chokwadi. Ndo nhau iri kundirwadza inini yakaitika muno muJamestown. Ina handizivewo kuti vabereki vemunomu vari kuitorawo sei nhau iyi. Isusu tarwadziwa nayo nyaya yekuti chokwadi here mwana uyu agonzi ndiye akamitisa mwana uyu, baba venhumbu varipo. Zvinoitawo here. Plus imwe wishi iri kundirwadza ini ndeyekuti ndakambobvunzawo zvangu. Ndakati inini bheo, nyaya dzakafanana neidzidzi dzinobhadharwa mabheo here. But so far now, mother, munhu kana usina mari hausi chinhu panyika. Anditika kana usina mari hausi chinhu panyika. Because lawyer rakatouya ndiripo papolisi. Manzwa, mwana waKandira achitaura kuti tauya naGweta wedu isusu. Kandira anga ari kurimind kuHarare. Zvikatauya naGweta wedu. Kandira akatobviswa kuHarare akauya akadzokera futi zvemukoti. Gweta wake akatonga. Saka ina handizive kuti Gweta uyu ane vana here uyu. Anonomirira nyaya dzakafanana neidzodzi dzekuti mwana anobatwa mazamu nenhengo dzake. Zvakamboitika here muno muZimbabwe.
ini ndinoda kunyatsa kutaura chokwadi kuti president vazvizive kuti ndo zviri kuitika muno muZimbabwe izvozvo zvekuti chokwadi gweta iri ndofunga harina kana vana ini because dai anga akazvara vana gweta rakamirira Kandira haimbosvika kunomirira nyaya iyi. Imimi muri kureva kuti mwana paakauya akataura nhau yake kwamuri, Yes. akazoenda kumapurisa, Yes. kumapurisa achibva anotaura nhau yake, Yes. Sabhuku achibva vasungwa. Right, ndasirira pamwe regai nditaure mwana uyu pandakanomusiya kupolisi akasara achibvunzwa mwana uyu inini ndandisisipo mwana uyu achibva azotakurwa ndifunga otherwise mune munhu akapondwa muno mwanonzi Matanhire. Inini ndinoda kutaura zvandakaudzwa nemapurisa anzi vakatakura mwana uyu vachida kuuya kuzomheno vakomana vaitsvagwa kunana Adimou achitaura kuti inhau yaMatanhire. Saka taenda tichitsvaga kesi yedu kuAdimou. Saka mwana uyu akasiyiwa ari mumota yemapurisa. Asiyiwa ari mumota yemapurisa zuva racho iroro Kandira akadhiraivha mota akaenda kunana Adimou akaisa mugroup akati please vabereki ndiri kutsvaga mwana anonzi Philip makamuona mwana iyeyo musamuendese kumapurisa uyai naye kumba anditika ndikandiro. Saka mwana uyu paakasvikirwa akagara mumota yemapurisa akasvikirwa nevamwe vake zvikanzi uri kutsvagwa naKandira nevana vake zvokuti wakabatwa uri kupondwa. Mwana uyu akabva apanika kudaro mwana uyu ndobva atiza mapurisa because mapurisa anga atopinda mukati vachitotsvaga vanhu vavo mwana uyu ndobva atiza ende nhau yandiri kutaura ndakatoiudzwa nemupurisa handakuudzwa nomwe munhu. Mupurisa ndiye aitonditsanangurira kuti ndo matiziro akati mwana uyu because inini mupurisa ndakamubvunza kuti nhau yaKandira iyi maifanira kuibvunza mwana uyu aripo achitaura zvikanzi mwana uyu akatitiza akapanika mwana uyu akati inini ndakutonopondewa ndakunosiyiwa futi uku kwaKandira regai nditize. Mwana uyu ndobva atiza kudaro mangwana yacho paakazonzwa kuti ngona asungirwa nyaya iyi mwana uyu akaya achimhanya madhamu akasvika mugomo rangu iri ndobva adzika negomo ndobva auya zvikanzi mama ndanzwa kuti ngona asungwa ndakati Philip ngona asungwa zvikanzi ngona asungirwei ndakati asungirwa nyaya yanzvadzi yako kandi hanzvadzi yako iri kutaura kuti nhumbu ndiyangoni zvikanzi naPhilip akaenda kunorara rini kwanangoni Teuma anga asina nguva yekubva pamba Teuma aigara akadai nasekuru anditika anga asina kana nguva kana mukana wokuti nini regedzai ndibude ndifambe ndende kupi inini ndindaiona zvese ngona hangasungwe mangwana ndiri kutoenda kupolisi ndiri kutonoti ngona abude ende zveshuwa isusu takaenda mangwana yacho mwana uyu akatoteera naSabhuku mwana uyu akatouya kupolisi ndakavati mapurisa mwana uye akakutiza iwewe auya akazve mwana uyu ndobva adedzwa murumu yatanga takagara ashedzwa dai mwana uyu ndofunga mupurisa akamubvunza akati yes Philip zvikanzi ndiri right zvikanzi ko dhati dherere wakazotizei zvikanzi ndakavhunduka ndaiti pamwe inini ndakuenda nogara futi kwaKandira kuti ndipondwe because ini handisina kokuenda zvikanzi une zvimwe here zviri pamwoyo pako zvawakasirira kutaura mwana uyu ndobva atanga kutsanangurira ofisa vai atanga kuvatsanangurira ofisa zvikanzi wakanyanya kuonei zvikanzi ini ndakaona Kandira airara naTeu kwete zvekuti ndakaudziwa inini zvekutoona ndega nemeso Kandira airara nanzvadzi yangu zvinotondirwadza airara nanzvadzi yangu ndo nhau yandakadzingirwa pamusha. Ko mamwe masabhuku aya tinoziva dzimwe nguva zvinhu zvikaitika mudunhu imwe nyaya inombotongwa nemamwe masabhuku mamwe masabhuku vari kuti kudii right now inini regai nditaure hangu nyaya iyi mwana uyu paakaenda kwaSabhuku Manhene Sabhuku Manhene vakafonera vanonzi Sabhuku Moyo kuti ndo nhau iri kunoku Sabhuku Manhene akafonera Sabhuku Ngorima vakafonera Sabhuku Chibanda ndifunga masabhuku acho ndo asvika aya saka nyaya iyi masabhuku vakarwadzwa nayo kuti hazviiti hakuna zvakambodaro zviri kuitika munzvimbo ineyi nzvimbo ineyi yatoshata chii chinoda kunyanza kuitika muno munyika ndofunga masabhuku nyaya iyi vaida kutora mwana uyu kuti vaende naye kupolisi saka mwana uyu nekushungurudzika kwaakaita akazovatangira mwana uyu ndobva azoenda hake kumapurisa but for now masabhuku vanga vatori murodhi kutofamba nemwana uyu kuti vaende naye kupi kupolisi plus mwana uyu nyaya iyi ingori pachena mwana uyu ane maaudio yake yaaitaura namedhemu vake vanomuticha medhemu wangu akabata foni saizvozvo Teuma achitaura kuti ini ndinorohwa magaro angu aya ndinobatwa mazamu ndinobatwa nhengo dzangu saka mwana uyu ari kukanganwa manje kuti kuchikoro kune maaudio kuratidza kuti mwana uyu ari kuudziwa kunzi usataure kuti ndini dai kurara saka imimi mapepeta taperera pakuti Ngoni akanga asungwa Sabhuku vakazosungwa sei vakasungirwa kupi right Sabhuku ava kuti vasungwe Philip pandakanomusiya kumapurisa vachizoya nekuAdimou
vachizotizwa nemwana uyu. Mapurisa vakazoita follow up nenyaya yavo, vakauya vachitsvaga pamba pakandira. Ndobva vasvika pamba pakandira, ndobva vatakura kandira, ndobva vaenda naye. Vaenda naye ndofunga vakatakurwa vese naTeuma wacho. Ndopa vakange mwana uyu ndo kandira akubvunzwa. Ndofunga munongoziva kuti munhu kana ane nyaya dzake anoramba. Sabhuku kandira ndofunga anga akuda kuedza kurambira mapurisa kuti ndini hana zvandoziva pamwana uyu. Mwana uyu aidanana nemukomana anonzi Ngoni. Saka mwana uyu akazobvunzwazve futi nemapurisa, ani mapurisa vakatombomutora mwana uyu. Vakaenda naye kunobikwa masadza, vachimunyengetedza, vakamutengera sadza, vachimunyengetedza kuti ataure, sezvo mwana haadi kungochichidzirwa, mwana anoda kungotorwa zvakanaka. But chaakakwanisa kutaura mwana uyu pamberi pemapurisa, akataura nawe kuti vankura vaindibata mazamu angu nenhengo dzangu. Dhoketi iroro ndofunga otherwise ritoriko, because ndo dhoketi rakavaendesa kupi kukoti. Vakatopinda mukoti maMajistrate vakatotongwa nenyaya yavo iyo. Vakanzi kuremind, vazonzi kuremind ndopa vakazotengesawo mombe. Zvandambokuudzai kuti kana usina mari hausi munhu panyika. Mwana wakandira akadzoka akatengesa mombe, akanotsvaga lawyer kuChegutu. Gweta rake ndofunga rakatosvika tiriko kupolisi, because akatotaura kuti ko gweta wangu ndauya naye ndodii. Akapindurwa nemupurisa zvanzi gweta wako ngaende kukoti. Handiti mandinzwisisa, ndo nhau yangu chete. Handidi kuwedzera, handidi kupomera munhu kana kuti chi. Ini ndoda kutaura zvakaitika, zvandakanzwa nenzeve dzangu idzi, nezvandakatsanangurwa nemwana uyu akamira apa anonzi Philip uyu. Mwana uyu ndiye ane umbowa hwakakwanisisa, ndiye ane maziso aya, aiona zvimwe zvekutoti aitya. Mwana aibatwa muromo Teuma achirarwa, akapedzisira ajaira. Mwana ndiye nhumbu pano, vatowamuka hanzi vaitorara naye mumagumbezi vachitomuita mukadzi wavo mwana uyu. Saka mwana anonzi Philip ndiye ane umbowa hwakakwana. Ini ndiri kutaura zvandakatsanangurwa naPhilip, ndo zvandiri kuedza kutaura pari zvino. Mwanangu, mai vatabva kutaura navo vari kutaura kuti iwe wakasvika pamba ukavataurira nhau yavanga vachitaura. Iko zvinezvi ungatitsananguriro here kuti iwewe chii chawakaona chakaita kuti ushungurudzike, uye zvanzi iwe waizenge wakugara wakurohwa kumba kwawaigara? Ini pakabuda tete vachienda kuSouth, tsano wangu dzoka vaibva kubhazi, vachisvika vakasvika kumba ne5 kg yemabhisiketsi, vakabva vadedza hanzvadzi yangu inonzi Teuma yakuno. Teuma abva aenda ikoko, vachisvika vabva nokiya dho, vabva vavharira Teuma mumba. Teuma achibudemo makasvika vachindiudza kuti Philip, sekuru wandirara kundira mukadzi. Ndo ndazvinyarara ndakafunga kuti Mwari kunyepa. Day 2 vakandidedza futi, Philip, sekuru wandirara kundira mukadzi. Ndo pandakamuti aiwa iwo zinganese, tora foni utepe maaudio acho, utepe zvinenge vachitaura. Day 3 ndakabva ndaona vakanomubatisa madziro mwanasikana, vari mutoilet vakarara naye mwanasikana. Ndo pandakati kuna Teuma, iyi nyaya tofana kunoizisa kuchikoro kana kumasabhuku kana kuchi. Ndo pandakaenda kwaSabhuku, ndo ndakatanga ndaenda kwambuya kwaMematwe, ndo ndanovaudza Mematwe vabva vauya kuchikoro, vabva vautaura neMadam Chadibaya, ndo pakarekodha mastatements aya. Vabva ndo pakabva taenda kumasabhuku, masabhuku ndo pakagadzirisa nyaya yacho. Pakatombouya mumwe mupurisa akavamheno vakataura zvekudi, vakataura nemupurisa yeye. Inini sekuru pavakazoona ndakuzviziva, vakabva vatanga kundorova vachiti bva panapa enda kuna mai vako. Apa mai vangu inini kwavari kura, ndombodina kana mari yondikwanise kutomboendako. Vabva vatanga kundimhanyisa, vabva sekuru pakauyu vakabva vatanga kundimhanyisa nembwa nematemo vachitoti takubata chetoda kurwa. Ndo pandakatiza manheru, ndo pandakabva ndarara musango, ndo pandakabva kwamukira kwaSabhuku manhene, ndo ndavaudza ndonyaya yekuitika. Ndasvika ikoko ndavaudza Sabhuku manhene ndonyaya yekuitika iyoyo. Ndichisvika ndo ndaenda kama namai Matwe anonzi Maifei. Maifei vakanichengeta 2 days. Ndo pandakabva ndauya kuchimbo kunoku, ndo ndaenda pamubaba mama. Ndo ndavaudza mama vandianzi toenda kupolisi mangwana kuseni. Vakatanga vafonera officer in charge. Mangwana acho ndo vataenda kupolisi. Ndasvika kupolisi ndabva ndarekodha statement rangu, ndakavaudza zvese zvaitika nezvaindinetsa nezvaiita. Ndobva varekodha statement rangu. Takudzoka neZvimba Road, tasvika kumusoro kumakomo, mota yepolisi yakatadza kupinda mugomo rekwaSteni. Ndo ndasara ndakamiswa nemota inini. Vanzi mfana sara chichengeta mota yetu kudzoka manje. Vakabva svika shamwari dzangu dzandotamba nadzo. Dzandiudza kuti Philip, usiku hwese warara uchitsvagwa, vanhu vasvika kuno kuma12 vachikudubura pasi pemubhedha, vachikudubura hembe dzevanhu vachikutsvaga. Zvoti wakabatwa panapa unopondewa, ende vakutokutsvaga wanga ane mabhemba nematochi. Ndo pandakabva ndatiza, ndo ndaenda kushopi kwaShoko kuMhiro. Ndiri ikoko
pano mwe murume anoshanda kuno kwamene ndaku akuplaster ku akabva andiudza ndakatoita zvekuti wanzi watanzi pane mukomana asungwa kusungirwa nyaya yaTheuma. Ndisvika kunoku ndikusvika pamama ndikavunza ngona asungwa ndakanza kuti ngona asungwa ndopandakabva ndaudza ni mama ngona haifana kusungwa bhozi mhosva yesi yake vanhu vandaiona vachirana naTheuma ndisekuru ava ndo vandaiona vachirana naTheuma. Pataka mama abva afonera polisi kuti mwana uyo vaitsvagwa akakutiza iwe tamuwana todii naye vakanzi mugona kuuya naye mwana iyeye tibva taenda namai vavo na mama tibva tasvika abva taura kuti mwana uyo ndaya naye ndo mwana iye akakutizai. Obva ndasvika obva abvunza kuti iwe Philip pane nyaya yekukune pane zvawakakanganisa here pakutaura ndakati wangu zviripo zvandakakangana kutaura anzi taura tinze takateerera ndo wandaudza kuti inini uyu mukomana akasungwa ndizvekunyepa ava tsana ndo wandakaona vachirara hanzvadzi yangu ende agasike kutanga akatanga achindiudza ndifunga kuti pamwe akundinyepera akandiudza akandifunga kuti pamwe akundinyepera pandakatanga kuzvionera ndega ndakavawanikidza futi vari mumba ndakaona nepahwindo vakamuradzika pamasaga vakarara naye mukicheni vachiisa chibage mushonga. Iko zvino izvi ungade kuti tsanangura kuti makatanga kugara pamba paSabhuku apa rini? 2017. Zvinhu izvi zvekuti hanzvadzi yako yakazenge yakuitwa mukadzi nemurume watete zvakatanga rini? Zvakatanga gore rino uri muna September pakaenda tete kuSouth ndo pazvakatanga. Iko zvino izvi wakawana here mukana wekutaura naTheuma nekuti izvezvi anga akuramba kuti hapana chaakaitwa nababa mukuru? Handina mbobvira ndamuona. Hausati waona hanzvadzi yako izvozvi? Ko tete kudzoka kwavakaita kuSouth wakaonana navo here? Handina. Asi kuti vakadzoka uri kuzviziva? Ndikuziva. Chii chauri kuda kutaura iwewe? Tiri kuziva kuti Zimbabwe yese yakateerera, mapurisa avo anoteerera, kunyange vanoita zvemutemo. Zvaungade kutaura pamusoro penyaya yehanzvadzi yako? Inini Theuma zvese zvanenge aitirwa anondiudza. Zvese zvinenge kana zvinenge ndatadzirwa inini ndomuudza zvese zvinenge nokuti mwana wamai vangu tiri mudumbu rimwe tingori 3 mwana wokutanga akashaya saka tasara tiri 2 zvese zvasangana Theuma anondiudza inini. Asi apa mai zvakanyandurwadza ndezvekuti Theuma mwana achiri kuenda kuchikoro akaitirwa nyasha naMwari akawana dhona nomuendesa kuchikoro asvika kuchikoro ikoko akutomitiswa izvi Theuma ane nhumbu yane 5 months. Noda kwatsana. Kuna tsana wako uda kuvati kudini? Haina bana kwanisa kuvataurira. Asi ungade kuti vemutemo kuti mutemo unyatsoita basa rawo kuti munhu anenge akanganisa aripire mhosva dzake? Chokwadi. Iko zvinezvi uri kugara kupi? Uri kuchengetwa nani? Uri kugara pai? Ndiri kugara namai Ngorima. Ndo vari kukuchengeta? Hauna ukama navo? Handina. Tataura zvakare nemaSabhuku kunoku. Avo vataura kuti vane zvavaiona zvaiitika pamusha uyu, zvinhu zvaishungurudza vana vaviri ava, kunova kushandiswa even pakati peusiku vachitanga vashanda vasati vaenda kuchikoro, vana vakanga vasingabhadharirwe mari yechikoro kana kutengerwa zvikwanisiro zvaidiwa kuchikoro. Uye maSabhuku aya vati vakanga vakatombotaura namambo Chivero pamusoro paSabhuku Kandira nezvinhu zvavaiona kuti zvakanga achiita zvakanga zvisina kukodzera pamunhu waSabhuku. Paningatangira ndopokuti takadedzwa nemapurisa ekunotoni rura kunotoni vachitiudza nhau indi asi ndanyatso kuibata zvakanaka. Saka mapurisa vari kuti takatora mwanasikana uyu akataura kuti nini zveshuwa baba mukuru vaindibata mazamu nhengo dzangu hapana pavakasiya kusikurana neni havana kurara neni. Saka mapurisa zvakaita akatora mwana uyu kuti aone kuti umhandara hwacho huchiripo here. Mwana aenda kuNorton Hospital ndo vakazonoona kuti aiwa mwana uyu atova nepamuviri. Zvika zvino zvaane pamuviri kudai ko zvakamira sei pautano hwake nestatus zvakadii. Ndobva vatanga kunomutesta chirwere. Ndobva vaona zveshuwa mwana atori positive. Ndobva vanyanya kuzovaitisa hasha kuti mwana atova nepamuviri ndepani vakubvunza mwanasikana uyu. Mwanasikana uyu akuchinja akuti kwanzi inini nhumbu ndeyani? Ndiye mukomana anonzi ningi. Takatowanika mukomana acho ako. Saka tobva vati imise maSabhuku tada kuti muzive ndo zviri kuitika kupi. Asi tichakutorai 1 by 1 tichida mastatement. Ise maSabhuku nyaya yakatirwadza because musha muno yanga yagara ichingotaurwa. maSabhuku munogara muchitsikirira nyaya zvinofamba sei? Tasai munhu akaurawa muno nanhasi mvura haisi kuda kunaya zvinhu zvacho maangotsikirira. Uyu futi mwana uyu atoabhuzwa
upenyu hwake watodisturbika. Munofungei? Tiri motikari imomo tichibva uko ndani namasabhuku matatu, sabhuku manene, sabhuku moyo. Ndobva taronga kuti chachiri china, tikaronga kuti kuswera mangwana chaiwe Saturday. Isusu musha ngatimbounganai papi pachikora apa. Nokuti kuna vamwe vane information yakawanda yavanonzwa vachitoziva zvimwe zvacho, asi vasingawanikwo kutaurira. Saka musangano iwoyo uchatipa mukana kuti tinzwe zviri muvanhu nezvaiitika, because tainzwa zvichinzi vana ava vanomuka neusiku vachiforoma zvidhina vachiita mabasa makuru avasingafanirwa vachiita. Saka zvinhu zvese taiva kuti zvinzwe pamusangano iwoyo. Musangano wanga wakanangana kuti isusu vose vabereki kutaura chokwadi zvakatirwadza. Kuti kana uri sabhuku andika unenge uchitorwa sababa wemumusha, ndiwo unotarisa mhosva dzese dzavana vadziitika imomo. Saka vana vechisikana vanouya kuna sabhuku kuti tavaone yakadai yakadai, iwo wakutoita advantage kuti dzauya dzega wakutora wakuti wakushandisa mwana wako somukadzi. Izvo hazvisi raiti vakomana. Ndobva tatopa muenzaniso, munoziva zvakafanana kuti une cardbook, une bhasikiti rako rine madomasi. Handitika wani rikaora kuti wachokwadi risingachaiti kuti ikwanise kuti igare umu, ngaribviswe wani racho iroro. Aya usara akadi akachena. Taida kuzama kutaura shona kuti ukaona nyaya dzakadai dzakunhanhira dzadai uri somukuru handitika, unofanira kutomboita step down utombomira. Nokuti ndokutoti utodzidza kuti zvinofambiswa sei. Nokuti vana vese nenharaunda yese vakutotya kuti wauye nemaripotsi kwauri. Vakadzi vakuru chaivo vanenge vakutodi vakutotya. Ndobva taenderera mberi tichiti manje musangano itati sei, ndobva tatoushedzera purazi rino rese kuti ngatisangane kupi. Tisati tatombosvika musi wacho wamusi weFriday ka. Musangano wanga ufanira kunge uri kuSaturday. Zvikanzi dare riya ratombomiswa because vanhu kwamambo vati hakuna matara inoitwa muna November. Isi tikati ko isusu hatine dare iri, ranga risiri dare, kwakuri kunganidza musha kuti vanhu vomusha vatauriwo zvavanozivavo, nesuwo somusha tibatsirane kuti nyaya dzakadai tine vana dzingabatsirwa sei. Harisi dare iri. Ndobva musangano wakona. Ndobva tazofonerwa namambo nezuro. Zvikai musangano wenye wangu akatonaka zvisingaiti. Kuno kwana mambo vari kuti zvinhu zviya zvakatopfuura, mwedzi wati taitaura ndiwo mudenga umu. Iko zvino zvimatare itai vanhu uyai nawo kupi kuno. Ndobva taronga futi nezuro wacho kuti mangwana ndo Saturday na 12 o'clock tofanira tisangane pachikora. Dunhu redu rese munhu achitaura zvinhu zvichiitika. Tichibva tapa final warning yokuti vedu wega ona tangokuwana une nyaya dzakadai. Mazuva ano tiri muSecond Republic. Izvi hazvidiwe munhu anoswera aenda. Vanhu vorudzi rwakadai kana kugarisana navo munzvimbo isatikwanisi. Kana kuno kumwe kumatunhu kwazvinokwanisa kuitwa zvichinzarwo hatirambi, vanoenda zvavo. Asi kana vatazogara muno mandidi vobatsirika, munhu anotendeuka odzoka pane zvakaipa zvake, otanga kuita fanika munhu asina mbotadza. Iko zvino izvi tiri kuona kuti musikana ari pakati penyaya iyi anzi achiri kugara pamba paiitikira zvinhu izvi. Imi semasabhuku munoona zvichiita here kuti pakaparirwa mhosva ndipo zvakare pachiri kugara iye mwanasikana iye? Aizvozvo tinoona zvisingakwanisiki. Ndizvo zvinhu zvataida kutaura kamangwana kuti imiwo semushavo munoonawo zvine justice here kuti mwana uyu paanga achinhiranirwa pache papo ndo paari kutogara futi naiko zvino. Tonzwa zvine zvataura musha handitika. Tinofanira kumapurisa. Nai mapurisa nyaya dzakadai mukadzisiya dzakadai dzinozofamba zvakanaka here. Tarisai izvezvi musikana uyu akaenda kusocial welfare handitika akanoramba zvese zvaaitaura. Nokuda kuti akazogara futi imwe dare futi kumba kwavo. Izvo hazvidi hazviite. Inotova nyaya inototirwadza futi kuti patanga vamatongerwa here angaitwa nyika vakomana kana kuri kwokuti situation iri uko ikaramba yakadaro. Hazvinakidzi. Iye zvikana kandi vachinokwara hatichokuzivi. Pamwe anzi ari kucheguti kwacho, pamwe hakuna munhu. Ndofunga maona ngori yapinda apa. Vanhu vanototazota havatomborwadziwi nezvakaitika zvipi. Mwana watabva kutaura naye ati ainzi ibva pano enda kuna mai, achiti kwaamai kuri. Vana ava vabereki vavo varipi? Muri kumbovabvunza here kuti varipi here? Uye mune matanho amuri kuda kutora here kuti mukwanise kutora vana vaende mumaoko evabereki vavo? Matanho atiri kuda kutora ndokudai so. Vana havana vamwe vatete vavo vaigara muno. Vaigara navo uko kumiro. Vatete ava vakadzingwa kuti nani nasabhuku iye futi. Achiti kwai magamuchiro evana vanga vaharaswa futi kupi. Ndobva vatega tizire kwavatete. Ndobva vaoneka vatete vacho ndobva vatosimudzirwa kuti mhepo zvikanzi ima muchatogari futi mupi. Saka itaita kuti vatete ava tivabate because tinokwanisa kuvabata. Pavakaoneka vari muno makati kaenda kuenda kushumbe kumwana wangu.
mwana wacho eitogona kumubata kuti mai vari kupi, ngavadzoke kuno vana yazvanzi yavo kunoku vakungoregwa nemoyo chena, havasisina uchavadini, uchavachengeta. Tichibva kupolisi uku, mapurisa akati iko zvine tichimbokasa nyaya dzomwana yanditi mwana wayo kuti ave sezvika ngaaende kunomwe sabhuku anogara kupi ikoko. Ndobva tawirirana namamwe masabhuku kuti vangorima inde nomwana kupi. Ndambochengeta futi mumwe mwana wehazvanzi yake Kandira uyu amudhamba futi saizvizvi achiti ndinofudza mombe chichi. Saka vakati imi hazvikunetsi because makatombochengeta futi mumwe mwana 4 years. Saka imi sabhuku muri kuda kutaura here kuti ivo vari kunzi vakandira ava nyaya iyi akazike kutanga kuti vabatwe netunyaya twakubuda utu. Akazike kutanga. Chii chamaiita? Tinoziva kuti ana sabhuku pamwe hamukwanise kutongana. Kwashe makambokwirawo here kwashe kunotaura kuti pane umwe wedu tiri kuona sasabhuku anofanira kunge ari munhu akati twasi. Zvatakaisi takati tashedzwa namambo kuhafu inana kuenda. Mamwe masabhuku akamushedza. Shamwari, kumba kutaona mwana achiuya achitaura zvakati. Zviri kufamba sei shamwari? Vachasimuka vachataura mamwe masabhuku anditi. Vane zvavakatomubatsira ipapo. Asi hazvina kudi, hazvina kushanda. Chimwe chiitiko chakaitika ndechekuti munozaka tiri muno vanhu vanorwira muganuka. Ane imwe time yakauya nedemo nemhuri yake iyoyi aida kutema sabhuku manene nebhemba. Zvika nhasi panotofa munhu nhasi panapa. Iye sabhuku. Ndobva ndati iwe unoti panofa munhu sei? Majara zvamunoita zvokuuraya vanhu kamakauraya kuti mwana wangu manje. Saka toda kuona kuti uchauraya nini nhasi. Sika yako iyoyi. Saka tiri ipapo takabva tabata futi vana mambo tikati mamboka. Umwe wedu wati kushanda naye kazvari kutaura kuno kuti zvakwadi hazvidi hazviite. Mapepa aya mama ida kufambisa zvakanaka kuti masabhuku achiwana kuti apiwe mari itombomaisai pasaidi. Because nyaya dzake kunoku dziri kunetsa. Ndo rimwe danho ratakatora vana mambo kuti takavaudza. Zvinhu zvaitika futi tikavataurira futi. Nyaya dzedza dzakamboudza izvo vana mambo kuti mapepa omukomana uyu imbomaisai pasaidi. Nhasi adi awanikwa nenyaya yekuti aire pamwana wako nokudidi atori kurimandi. Saka izvezvi vakati kwanzi kana apedzana nemapurisa anofanira kuti aende futi pachivero kwamambo. Vandotaura naye vachionesana naye kuti izvezvi zvakadai izvi akazviwana kupi uye zvinoitika here munyika muno kuti iwe somukuru ndiwe unofamba norutivi kuti vana vangu ngavafambe vakarurama sei. Aiwa masvita enyu. Musati mabva mungangotaura henyu kuti chii chamunotarisira kuti vemutemo vaite kana pachinge paita nyaya dzakaita seizvozvizvi? Vemutemo ngavaite sezvavanongoita nguva dzese kuti kutsvagwe hama dzevana ava bho dziri munoka. Baba vacho vanonzi vakaenda kuMozambique. Ava hatikwanisi hedu kutaura nezvavo asi mai vacho chaivo vari kunzi vari pabhangeti avo. Mukoma wamai vacho ndiye wandanyitaura kuti ari pai akaenda kuZhombo. Tinokwanisa kutomubata. Mapurisa avo ngavaise nyaya idzi vachitarisa vachitiresa kuti vauya navanhu kupi kunoku vana havagare uku hama dzani. Inoza sabhuku munoona nguva yese tinochema kuhurumende kuti kana tiri mumisha zviya pamba pasabhuku isaivo chikafu chakawanda because tinotakura nematambudziko akawanda. Iyo ndokuchengeta mwana wayo handiti. Pamwe pacho zvinonzi uyai naye kunotoni ndakushandisa futi mari yomuhomwe. Iko nezvi kwakatsva kune nzara handiti. Yatova over budget kaenda tova neimwe extended family futi. Sabhuku manene zita renyu ranga richibuda vanhu vachitsanangura kuti mwana komana Philip hanzvadzi yaTheuma akauya kwamuri. Mungatitsanangura here kuti mwana uyu paakatanga kuuya kwamuri achiti ndo zvinhu zvaari kuona zvichiitika pamba pavari kuchengetwa naSabhuku Kandira nderini? Ngataura madheti achaita. Kana mwedzi zvawo. Ndo mwedzi uno. Mwedzi uno. Mwana auya ari kutaura zvinhu zvinovhundutsa kudaro kuti ndatoona vachidaiswa hanzvadzi yangu. Imimi saSabhuku ndaapi matanho amakatora? Infact zvakaitika ndezvokuti mwana uyu akasvika pamba. Asvika pamba kwakubva ndamuti kwakanaka here. Zvikanzi ndakadzingirirwa kumba wandogara kwaKandira. Idzi nyaya idzi taingodzihwa kwete zvokuti kurara vese. Taingohwati ari kuabvisa vana ari kudii chingoti hazvichabuda hazvo zviri kuitika pamba pacho. Saka azotsanangura nyaya yake ndikati iwe nyaya yako ndei? Zvikanzi ndadzingirirwa pamba ndakawana hazvanzi yangu yakarara natsana. Ndikati alright saka ungoti toita sei? Zvikanzi ndaida kuenda kupi? Kumapurisa. Ndikati alright usati waenda kumapurisa ndaindifonere mamwe masabhuku vakuru. Ndipo ndakabata vanonzi sabhuku mai moyo. Mai moyo vakati fonerai mai Matoya. Mai Matoya ndobva ndakavabata zvikanzi hanyaenda toendesa kuchikoro. Ndipo ndakafonera futi vanonzi sabhuku chibanda.
akati afonerai mai moyo. Saka indakabva ndamuti iwe sara kugara panapa bhosi pane mumwe munhu anga anishedza achirwara kumusoro. Ngati sara panapa ndoda kufunda, ndoda kuti pane kwandoda enda newe. Pandakadzoka bvana ndakawana abva pambo. Ochitanga kumutsvaka. Ndasvika pane mumwe musha zvikanzi adarika aenda kumhiro. Saka azienda kumhiro kwandisvita akazofamba sei. Ndazosvikawo panapa. Ndopandakawanza kuti mukomana uyu aonekwa ari kumhiro uko. Ndopandakachiona mai vatanga kutaura. Ndopatakaonesana tikati mwana uyu ari kuabhuswa kumba uko. Ari kutaura ndaona hazvanzi yangu yakarara natsano vangu. Saka topaita sei. Patatsvaga mumwe mukomana wokuti atume anomutsvaga. Wabva mukomana uyu ati ndamushaira. Saka vakazomuwana mangwana, ndifunga mheno zvakaitika kuti azouyawo kuno ndopa vakazomuwana uku. Vandifunga kuti mukomana uyu atadii ndamuwana ati ndatomuendesa kumapurisa. Saka takazoteerawo kumapurisa kuya. Tibva tanotaura nemapurisa tibva taona kuti nyaya iyi iri ngori kusaidi kwani kwakandira. Saka chakazotishamisa ndechekuti nyaya yanga yakuchinjirwa mumwe mufana anonzi Ngoni. But isi tichinatsa kuona kuti nyaya iri pachena kuti baba ava ndo vakatora mwana. Mumashure mese umu ndofunga pakamboitika imwe nhamo akambotsanangura nyaya yake Kandira isabhuku. Achiti izvo vana ava vari kundinetsa pamba. Ndikamubvunza mubvunzo kuti iwe uri kutadza here kuinda nevana ava kune dzimwe chechi kwaunopinda iwo vana ava mbonobatsirwa nekubatsira vimwe yava. Zvakanzi vanonetsa avatombobatsiriki plus mukadzi wangu haatodi kuti vana ava vaende zvechechi. Ngati saka uri kugara sei navo vana kana iwo vachiti vari kunetsa. Izvo iye aiziva kuti ari kutora mwana uyu musikana uyu. Mwana musikana uyu muchitanga kuudzwa nyaya hazvina kukuvhundutsai here nekuti pano pari kubuda kuti vana ava vese vari vaviri vadiki maunderage. Aya zvakativhundutsa pakuti mwana uyu mwana mudiki kuti nezera remurume aimutora kane zera remwana hazvipindirani. Kosei mimi makatanga kufonerana madzisabhuku zvichienda nekuchikoro. Handi here kuti tikanzwa zvinhu zvinovhundutsa kudaro nguva iyoyo kutomhanya kumapurisa? Chinoitika ndechekuti munomborisanga semusha munotanga mamboonesana kuti muone kuti ichokwadi here. Ichokwadi because mogona kuendesa kumapurisa iye oshedzwa munhu ndosvika kuti handizivi kuita kunge masvibisa munhu. Saka munofanira kutanga mabata kuti chokwadi ndokuzomuendesa kwatakaenda kupolisi because tatatoona kuti chokwadi chiri kuitika. Because kubva kumashure pane zvataiona achingoabhusa vana ivava achivafurumesa zvidhina achivamutsa usiku. Pamwe pacho vainzi ufanika uyaiuya kudhibha ndichitomuona ari kuchikoro ozoenda kuchikoro kuma10 ambobva kudhibha. Saka kutoti avaende kuchikoro vana ava ndimbuya utano ava vanonzi Maingorima ndo vakatowana dhona rakatouya kumba kwavo zvanzi handipe vana vasingaendi kuchikoro ndokutozitora vana ava kuti vaende kuchikoro. Vana anga akangogara navo vakatengerwa uniform bhutsu zvese nedhona iroro. Iye kana kuti awane kumboendawo kana pashopu paandiwo t-shirt ndauya naye upe vana anga asingazvikwanisi. Svikana nhasi vana ava izvozvi kutopfeka wakaita kutotengerwa nepaari kugara futi. Saka chinotishamisa ndechekuti wacho wavakapa mimba wacho vari kugara naye pamba ipapo. Saka nyaya iyi inogadziriswa sei kana munhu woti iwo ndo munhu watora wogara naye futi pamba ipapo vachimuvhundusira kuti iwo wangotaura tokutema nedemo. Ndo zviri kutoitika kuti vari kumuvhundutsira tukataura. Ndo zvavari kutoita kumba kwavo because vari kutomuvhundusira kuti iwo wangotaura nyaya yetokurova baba vangu vakangosungwa iwo tokuurayawo panapa. Saka mwana haakwanisi kuti atsanangura. Saka ndiri kuti deve mutemo vaikwanisa kumubvisa ipapo oenda samuye kwaanogara uko sezvakaita uyu akabviswa akabvaka anokwanisa kutaurika naye sindeiye futi anokwanisa kutaurika naye kuti nyaya yake inatse kutaurika zvakanaka because vari kumuvanza. Tanzwa isu sabhuku vakapiwa bail. Chichamuda kutaura pamusoro penyaya tonzwa kuti munguva kana munhu akanga sozonzwa kunzi akapiwa bail. Takamboya kuno kune mwana akarohwa akafa vanhu ivo vakapiwa bail. Iko zvino sabhuku nyaya inenge iri pachena asi vapiwa bail. Zvokupiwa bail zviya zvinogona kuitika pakuti unenge ushandisa mari ndiri kushanda mazuva ano. But sei chingoti pamutemo ipapaya ndo panozoti patoona kuti pane pamwe pari kukanganisa pakuti munhu ane mhosva yakakura kudai onzi bail enda kugara panze anouya futi oita zvimwe futi kunoko. Saka kana tikazomuona achiita zvichano mhangareiza kuti anongonopiwa bail futi ko
tongosiya akachengeta mhosva dzake idzi. Saka dei vachiti vanhu vakaita sevavharira kugara mujeri kusvika afira ukoko, because hapana zvazvinobatsira. Afireko. Anouya achikanganisa vana muno. Zvakafanana neye wacho wokuuraya munhu abuda izvotenderera muno akasangana nemunhu ati anouraya futi, because anongoziva ndobuda. Saka ndo zvimwe chete neuyu, imhondi dzakangofanana. Iyo zvati abvisa mwana pachirwere, chikoro hachaindi, angogara. Izvo vari kubva kunorima uko. Hati nhasi iFriday vamwe vari pachikoro, iye ari kumurimisa uko. Izvozvo andimona adarika apa, ari kundomushandisa kurima apa. Iwo ane mimba yemunhu yepapo pamba ipapo. Saka zvinobuda here izvo. Regai nditaure ndichidai, isusu taingonzwawo nyaya zinzwanavo vanoshungurudzwa chaizvo kumba uko. Vanomuka na 2 o'clock vachienda kufuromiswa zvidhina, vakazobva kuzvidhina ndopo vaizoenda kuchikoro. Saka zvadaro ndobva tazonzwa kuti no Kandira aibata mwana uyu. Tiri pano patiri pano pachipita panapa, ndobva ndakaona mwana ari panapa, ndobva ndamubvunza inini, ndakamutora ndakati muzukuru mbouya panapa, pano nyaya ndoda kukubvunza. Mwanasikana. Mwanasikana. Kozi ambuya wacho waigara, tete wacho waigara uko, waiwirirana naadzimai vangu. Ndobva ndamutora mwana wacho, ndobva ndamubvunza vachinzi zvochokwadi sekuru zvamakanzwa. Zvaitika kumashure uko, sekuru vachindibata mazamu uno, nhengo dzangu vaindipindira kana mataito geza vachindibata. Asi patakazoenda kuchikoro, patakazotaura nyaya iyi, ndobva vakazopedzisira kundibata ipapo. Mazuva ano havachandibata. Ndakati no, zvakachinzi akati kuchikoro vakati vachinzi kuchikoro nyaya yacho iri kuchikoro. Ndakati zvisa alright. Saka isi tobva tati regai timbomirire tione kuti kuchikoro uko vachaita sei nyaya iyoyo. Saka headmaster vakazodaidzwawo mapurisa, vakagara navo pasi kuchikoro ukoko vachivataurira nyaya yacho. Saka zvokuti nyaya yacho headmaster vakati nyaya iyi takaisa kupolisi, takaisa kusocial welfare, takaisa kunhengirikini kwedu kuchikoro kwedu. Saka ndo zvandinoziva chete maererano nomusikana. Takazodaidzwawo isusu takaenda kupolisi. Mukomana uyo ndobva akaenda, takadaidzwa ukoko zvachinzi nemapurisa musikana uya kuno. Tamubvunza ati zveshuwa sekuru waindibata mazamu, nhengo dzangu zvese vachindibata, vaindipindira mandaigeza. Inini ndakabvunzawo mapurisa ndakati ana mapurisa nyaya yakadai munoitorawo sei? Zvakachinzi iyi inomutongo wayo yatinoitora. Tikati zvakachinzi alright, imi mazabhuku chaenda izvenyu, kana takukuda tichakudaidzai. Asi takazonza apapa unzi Kandira abvisa bhero atodzoka. Tikati wanongobvisa bhero kumwana muduku? Mwana muduku anobvisiwa bhere. Saka takangoona kuti somutemo munhu ainganoroya rache vanogona kuzvibvumira kuti vabvise bhero. Saka ndo mazira andakaita nyaya iyi. Saka tauyawo kuno isusu takazogarawo pasi semasabhuku tiita toda kuita musangano tionesane tese mumusha. Saka tinge tisati tasvika ipapo, izvozvi nhasi taida kutoti tigare futi pasi, tobva tanzi imimi muri kuuya kunoku, saka tazouya kunoku. Tonombokutorai kumashure. Imimi sana sabhuku, mungati here dai pakangotanga kamoto kakamberevere muchinzwa kuti ndo zviri kuitika kuvana, dai makatora matanho ipapo, mungati here dai kuri kuti makatora matanho zvimwe nhasi zvisina kuzosvika pakadzika pakazoendeka apa? Because waifanira kunge wachitora matanho ka, kuna anana mai utano vanoita basa roanawo. Saka ndo vaitora nyaya idzodzo vachiita sei, vachigara nawo pasi. Ivo pawaita nyaya idzi, isusu masabhuku wengu asingatitauri kuti nyaya idzi tasvika nadzo pakati. Isusu takasiya takati awa so basa ravo ravanoita, regai vaite chi? Vaite basa ravo. Kana zvavaremerawo vachatiita sei? Vachatitaurira. Asi havana kuzosvika pakutitaurira, kuzosvikira nyaya yakupolisi. Kunyangwe tinonzwa vamwe vachiti hapana utsi unofungaira pasina kamoto pasi. Pamakatanga kunzwa imimi runyere kupero kunzi vana vanomutswa pakati peusiku vachikanyiswa zvidhina vachida so iye kunzi mwana ava kubatwa mwiri wake isati yabuda, iyo yekumboabhuswa semasabhuku, tingati here dai kuri kuti makatora matanho ipapo zvichida kana kutotsvaga kuvabereki vevana, nekuti vana vaioneka kuti havana kugara zvakanaka? Vaiti kuvabereki vovana vatsvagike kwavari, because kwavari isisu kana vabereki vovana hativazivi.
hatisati tambovaona. Munhu atinotoziva kuvabereki vovana ndo atete vacho vaigara navo naatete vaigara kuno vakazodzingwa vachienda, ndo vanhu vatinotoziva chete ivavo. Hatina kuzombotiwo kana kuti hama dzowana dzimwe dziri kupi, hapana watinoziva. Baba vacho hativazivo nokwavari, saka hapana kumwe kwataenda kuti titaurire hama dzowana. Tataura zvakare namai vari kuchengeta mwanakomana, hanzvadzi yemwanasikana uyu wekuitwa mukadzi. Mwanasikana ari kunzi iko zvinezvi ane pamiviri uye akapiwa chirwere, kuteswa kwakaita akaonekwa kuti ane chirwere. Zvinova zvinhu zviri kuvashungurudza ivo sambuya hutano. Nyaya iyi yakambopinda mavari vachiedza kuiferefeta, vakanoisvitsawo kuchikoro. Vekuchikoro vanonzi vakadedzawo mapurisa. Nyaya ichiri kugarirwa pasi, ndoo payakazoenda. Sabhuku vakasungwa, asi kutaura kunoko Sabhuku Kandira vari panze vakapiwa bail. Zvinova zvinhu zviri kushungurudza vanhu vekuno kuJinkstown kuti munhu akadai anopirwei bail. Uye chiri kushungurudza vanhu ndechekuti mwanasikana uyu Thelma achiri kugara pamba paakanga achigara achishungurudzwa. Ini ndakamira sambuya utano VHW. Sambuya utano. Mukutaura kwevanhu vanga vachitaura kuti nyaya yaThelma vakanga ana Sabhuku vakanga vaisira kuti imimi muiferefete sana mbuya utano. Mungangotiudzawo imimi pamakatanga kuinzwa uye matanho amanga muri kutora. Ini ngati pandakatanga kunzwa nyaya iyi ndakanzwa zvichingotaurwa kunzi Thelma ari kuabhuswa nabamukuru vake vaari kugara navo. Saka ndanzwaona CCW ndiye akataura nyaya iyo kuti Thelma ndo zviripo, akaenda kwaCCW sokuti tinonzi tinofana kushandidzana kuti ini ndikanzwa chandanzwa ndomuudza, iye akanzwawo chaanzwa ndomuudza. Ndokubva iye andiudza kuti pane nyaya iri kuitika yekuti mwana uyu ari kunzi akapindirwa mubhathi nabamukuru vake, ndokubva vamubata muviri wake. Saka nyaya iyi ndakaitakura ndobva ndaenda nayo kuchikoro. NdiCCW ari kundiudza kuna ticha vanoona nezvevana pakuabhuse. Saka nokudaro ndokubva vati madam ava ndanovatsanangurira, vakati sezvo mataura chiregai tione kuti totora matanho api. Saka CCW akabva aendawo kusocial welfare nenyaya yachiti akabva aenda nayo kundotaurawo kusocial welfare kuti ndo zviripo. Saka social welfare iri mukati mokuti vauye kunoku kuti vazoona kuti nyaya iyo batsirika sei yoitwa sei vari paground. Ndo pakazoitika chiitiko chomukomana uyu changa chichitaurwa, nokuti ndakazoonawo mukomana uyu ndakagarawo pamba pangu achisvika masikati. Ndobva ndati kwewo wauya kuno Philip kwakanaka here, nhasi iri Saturday Masabhuku anga achitori kumeeting kuHalfway kwaanga achiedzwawo. Zvikanzi ndauya pano gogo, Kandira uya watanga, ndo matauriro akaita kwandiri. Ndikati Kandira atanga kudii? Ndobva atsanangura zvikanzi gogo ndasingachazivi kuona ipesa apa, asi kunyora kwangu kwandakaita grade 7 ndakanyora njiita zvokutambura. Ndaitanga ndaendeswa mumunda ndonochera makomba, ndonzi tanga wachera kusvika apo ndozoenda kundonyora. Saka vana vepaJinkstown vaindonyorera kuchikoro chinonzi Brain. Saka iye aiti ndakazotsvagawo vamwe baba vane mota muraini, ndobva ndataura navo zvesecret. Saka vava kuti akabuda mumunda iye woenda kwababa ivavo wondotakurwa, wondomusiya pachikoro, wondokwanisa kuti anyore nevamwe kusvika apedza kudi kunyora grade 7. Saka ndikati saka iwe wanga wafunga kuti toita sei, toenda kumapurisa here, toita sei? Kanzi apa ndiri kugara kwaSabhuku Manene. Saka ndauya nditi gogo, hamuna here nhamba dzatete, kureva tete ava tiri kuti vakadzingwa navakandira vachizoinda. Ndikati nhamba dzagogo ina handina, imboenda kwani kwaSabhuku Chibanda undobvunza mai Chibanda, kana wadziwana wodzoka pano ndozoya tofona tinzoti ungabatsirwa sei natete. Achiti aina handichakwanisi kudi kudzokera kundogarawo. Saka ndakamumirirawo mwana uya ndobva ndazomuona zvikanzi nhamba ndadzichayiwa, so mwana aingotamba nevamwe muraini. Ndo pandakazonzwa mangwana acho zvichinzi wazouya wava kuna mama vatanga kutaura, zvichinzi vatomutora vaenda naye kumapurisa. Saka iniwo ndiri pamba ndakangomirirawo ndichiti hatichanzwawo kuti zvakafumira sei. Ndo pandakazoona mwana uya atodzoka kumapurisa ava kuiwa naye
zvanzi mwana uyu muchengetei kusvika nyaya dzazogadziriswa kumapurisa. Ndichibva ndangotambirawo mwana uya ndokubva ndagarawo naye pamba kusvika izvezvo. Ndobva pazonzi kune koti yangoni uku, ndobva vafona zvikanzi uyai nomwana. Ndichibva ndatakura mwana ndichibva ndaendawo naye Ngoni mukomana ari kupomedzerwa nzi ndiye muridzi wenhumbu. Saka tiri ikoko ndo pandakazonzwawo chimiro chokuti panhu pari kushupa, pari kuti vakandira vakatestwa vakanzi vari positive. Uyu musikana uyu ane nhumbu anzi positive, saka Ngoni anzi ngaanotestwa. Ndo patakazonzwa maresults okunzi Ngoni anzi ari negative. Saka nokudaro ndo pandakazonzwa futi chakazonyanya kundishuwisa ndechekuti vazoenda kusocial welfare. Indandifanira kuenda kusocial welfare nhasi nomukomana uyu Philip. Saka ndatotadza kuinda naye nokuti nezuro ndakambotaurawo nemamwe masabhuku ndikati handina mari paya ndakambotsvaga mari yangu ndikaenda futi nomwana panoda $6 kuti tiinde kusocial welfare nomwana. Saka ndaifanira ndiinde naye kusocial welfare nhasi ndokushayiwa mari plus nokuzouya kwenyu kunoku. Ndobva tati hazvichagoni kuti tiinde ukwei muchiuya kunoku. Nechikonzero chokuti musikana uri kunzi wakuramba nyaya idzi, asi inyaya dzakangotekeshera. Chero mwana mudiki hapana munhu asingazivi uraramo hwevana ava nekubatwa kwavanga achiita nepazvakatangira kuti mwana uyu anzi ava kutorwa navakandira vachimuita mukadzi. Ndinofunga zvinhu zvokuti nharaunda inenge ichiziva, but vamwe vanenge vachinonoka kudi kutaura, nokuti vamwe vaitongotaura zviya zvoti musi kuona kuti mwana uyu inetenge nhumbu, zvaita mazamo ake chichi. Vokumaraini handigara hangu padhuze naye, ndogara kumusoro kwevanogarawo. Saka vanhu vanenge vachingotaura. Nokudaro ini chakanyazondirwadza ndechekuti mwana uyu anga akagara pamba asingachakwanisi kuti aende kuchikoro. Vana ava vanenge vachirima pamba apa, panorimwa pachikohewa zvinhu zvakawanda, vachienda kumaJMB vakandira, vachitengesa mota, vachitenga mota. Asi kuti vakwanise kubhadharira vana school fees kana kuvatengera bhutsu kana kugeresa mwana musoro, mwana unenge aine vhudzi ari pachikoro akangonyangara manga akatsemuka manga. Saka ndazodaro ini ndinofamba ndichitsvaga vana vaya vanenge vasingaendi kuchikoro. Ndo basa rangu ndichiindisa vana kuchikoro. Ndokubva tatsvaga dhona wokuti mwana uyu aende kuchikoro. Ndokubva dhona wandakawana ina akati andoda vana vechisikana. Ndobva ndatsvaga vana 3. Mumwe wacho ari kubhadharwa ari paSelusi pasekondari paSaruwe apo, vamwe 2 apa. Saka zvadaro vana vaya uyu wonzi wamitiswa akatengerwa zvese, hapana dhona yanga vane matemu 2. Toti 3 akatanga January achibhadhara temu H2, temu yokupedzisira ino yaDecember akabhadhara zvese, mabhuku, mayunifomu, mabhegi, hapana chaasina kutenga. Marisiti acho ndinotomachengeta kumba kwangu aanenge abhadhara maschool fees. Saka zvinhu zvokuti zvinondorwadza kuti mwana anga awana mukana wokuti abhadharwe chikoro kusvika anyora form 4, mwana wokanganiswa wosira chikoro panzira. Ende mukatarisa kutoratidzira kwacho kwavari kuita kuti mwana uyu, isusu zvatinenge tichifamba nazvo tichidzidziswa, tinonzi mwana yeye kana akaita nhumbu anofanira kuenda kuchikoro nenhumbu yake. Handiti haafani kushungurudzwa pachikoro osungunuka uko otosiyira mai vake mwana. Kana aine hama inokwanisa kuchengeta mwana, otosiya mwana otoita keroni nechikoro, achibva chikoro achindoyamwisa mwana wake. Saka apa vatomusiyisa futi chikoro. Apa nhumbu yachona iri kunzi ne 5 months, zvokuti mwana aikwanisa kutombochovha, nokuti pachikoro apa hapana asingazivi kuti Theuma ane nhumbu. Saka hapana chaanga chamboregera enda kuchikoro. Saka ndo chimwe chinhu chatondisuwisa zvakanya zvokuti kana dhona wacho izvezvizvi hasa ndatombomudza chimiro chiripoti mwana uya wamanga muchibatsira haachaendi kuchikoro, zvokuti handizi kuti pandichamudzawo kuti achaitawo peni ipi handitozivi. So munhu anga akazvipira kubhadhara school fees kusvika mwana apedza form 4 achimupa zvese. Saka takatarisa vakandira chaicho, hasi munhu wokunzi anoshayiwa. Titori nevamwe vabereki vetinotoona vanoshayiwa asi vachishingirira chete kuti mwana aende kuchikoro, asi tongoti hwanga huchitongova hutsinye
hwokuti pavazosvitsa mwana uyu vanga vakangotomirira kuti munhu anga achingoshandisa utsinye. Nokuti ini pavakatanga kumboshungurudza vana ndakavabvunza tiri tasangana pachikoro hapaiva nomusangano, kati vakandira muri kuzviona sei nyaya iyi vana vakavata kuchimbo kumusoro. Mukomana uyu akakuvara gumbo mushure mokunge achitiza vauya nomudzimai wavo nemota vachitsvaga vanava. Saka mwana uyu akamhanya achida kutokurosa tara, tikatoti mwana acharohwa nemota. Ndobva ndataura navo pachikoro ndobva vanditi maingorima vana vanoshupa. Ndikati vana vanongoda kuitirwa mwoyo murefu. Munofanira kuti kana muchibatsira vana mongovabatsira nemwoyo wakanaka nomwoyo une rudo. Ini shungu dzangu dzingoriwo pakuti dei vanhu hurumende ichigonawo kubatsira, nokuti ndo vanotipa zvidzidzo izvo kuti vana ngavaende kupi kuzvikoro. Isu tinondodzidzawo toya topawo muvanhu kuti tinotonzi hatitenderwi kuona mwana anenge akagara pamba achinzi ashayirwa mari yechikoro. Tsvagai nzira dzese dzokuti mwana aende kuchikoro. Kunyanya vana vechisikana vanoti vana havatenderwi kutomboti mwana atadzikinda kuchikoro. Saka chikumbiro changu ini ndechokuti nechimiro chava nomwana uyu hamenoti hurumende yacho ingatibatsirawo sei kuti ingatorawo matanho api okusunungura mwana uyu, nokuti vana havatongotora tinherera, nokuti hatisi kuziva futi vabereki vavo kuti vari papi. Nokuti uyo mwana ari kungotaura kuti maingu vari kubhangeti, asi kuti azoziva kuti vachiripo here pavakavasiya, kana kuti vakazodisa mai vane mumwe murume ava baba vake ari kuti vari kuBotswana. Saka ndo patachingokumbirawo kuti tibatsirikane pachinhu ichochi, uye ndotozokumbirisazve kuti mukukurukura kwese kwama muchiita ndatovaona umwe muono kuti kazhinji zvinhu kana zvikange zvatongobuda munzvimbo pachingotaurika karunyere kupe kungonzi dai dai, panoda kutongotorwawo action ipapo vanhu varege kumboverengera kuti regai tizomboti tichazonzwa kunana mbuya utano, kunyanya masabhuku tichazonzwa kunana mbuya utano, zvimwe zvogonawo kutitizawo. Saka tichinzi tinofanira kushanda pamwe tese nemasabhuku tichimaonesawo kuti honai apo paita gomba apo poitwa sei kuti gomba iro rivharwe. Ivowo pavanenge vaonawo vachitionesawo tokurumidzawo kuvhara gomba iroro risati rakura.